Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai so: inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 47 years ekuberekwa. So mukoma zvakaitika ndezvekudai so: inini ndakaroorwawo nemurume wangu uyo ainge agara aine vana vake vatatu, and they were all girls. So achizonosvika pakunoroora inini akanditi ainge achitsvaka mwana mukomana. I was so happy ndichizokwanisa kuzonomupa mwana mukomana, but mukoma, a lot of things that I did. Ndinogara ndichiseka pose apo pamunoti zvakaoma hazvo. Ndine ndichingoti dai mukomana nashe vaiziva kuti kune vamwe vanhu vakaita seni avo vanobura hombe dzekuti kana mumanewspaper dzinokwanisa kubuda. Zvakaitika ipapo the first time when I was still his girlfriend, when I fell pregnant. Mukoma nashe ndakati ndaita pamuviri paya ndokubva ndatanga kumunyepera ndichimuitira masymptoms aya anonzi kana uine wakatakura mwana mukomana unenge uchivenga muridzi wenhumbu uye zvekare unenge usingadi bonde. Baba ava mukoma vaita kundisekesa zvavo. Vaiti vakauya kumba uko kwavainge vava kundirojera ndaita kusunga play mukoma, even though ndainge ndichinzwa kuti pana paka zvitoripo ndezvekuti ndikutoda munhurume, but ndaita kusarudza kurwa navo ndichiita kuvaruma ndisingadi kurara navo. Saka ivo vaibva vati uyu mwana mukomanaka uyu apa. I was not yet even sure, I was just exaggerating masymptoms acho. Dzimwe nguva mukoma ndaikwanisa kungokaruka ndatanga kuvatuka pafoni zvezvekuti vange vachingofunga kuti ndainge ndichivavenga. Zvino mukoma ndakazoti ndazoenda kuskani kugender reveal, ende ipapo ndakapotsa padiki diki ndabhaiza, because on that day taifanira kuti tinge tichienda tose, but then vakabva vazondifonera vakabva vati iwe baby wava kutofanirwa kuenda wega, because kulezi vako kunoku vari kunetsa, vari kufanira kuti tinge tichibuda tichienda kutown. Saka ndakatombonetsa paya ndichiti kufanira kuti tinge uchiuya, because I was honestly even believing in those symptoms. Like kana ukatanga kupretenda kuti these are the symptoms that you are feeling, unopedzisira wava kutonzwa masymptoms iwawo, zvekuti ndainge ndava kutofungidzira kuti maybe I am carrying a boy. Takabva tachizoenda kuya, takati taenda kuya koma. So ndakabva ndazoenda kwadoctor ndiri ndega, and I was really angry, but ndakazofara ndikabva ndati uyu ndiye Mwari, because I felt my heart as it was breaking. Mushure mekunge ndaudzwa kuti ndainge ndakatakura mwana mukomana, ndikabva ndati I felt as if my heart was breaking. Mushure mekunge ndaudzwa kuti ndainge ndakatakura mwana musikana, ndikabva ndati ndo mahwani, which means kuti baba ava vanenge vatova pa baby girl number 4, vanototsvaka zvekare imwe girlfriend. Ndakabva ndakonyepedzera kungofara paya, kungovharavhara mahwani. Zvadaro mukoma ndichibuda madhokta vaya, pfungwa dzangu dzainge dzava pakutoti ndiri kutofanira kutoti ndinge ndichiibvisa nhumbu iyi, but ndakabva ndati nhumbu iyi ndikaibvisa sei unless ndaita drama. So nhamba dzaamai guru ndainge ndiinadzo, ndini uyo ndikabva ndatora nhamba dzaamai guru pawhatsapp ndokubva ndavatumidzira maphotos ekuscan. Ndikabva ndati farai neni kaya vasikana, because I am carrying a baby boy for your husband. Tainge takambotukana kumashure uko tikamboblokana, but then we just decided kuti we had to speak with each other. So I knew kuti she was going to react, and ndainge ndichida kuzoshandisa reaction yavo iyoyo. So mukoma mushure mekunge ndavatumidzira maphotographs aya escan, vakabva vatanga kundishaudha. Vaindishaudha mukoma, inini ndichingoti it is okay, but munongoziva kuti kana uri iwewe unenge watanga nyaya, unenge uchitoziva kuti unenge uchida kuti munhu ange achizoreacta. Saka ndainge ndichingofuwadha mamessages aya, vachinditumidzira maaudio, vachindituka ndichingotumidzira kumurume kwavo. Saka iye akabva anditi, but iwewe tariraone kuti munhu uyu it's like waita zvekuzomusvotesa, because all of her life she has been trying to give me a son and she has failed. Now wava kumuudza kuti the first time that you fall pregnant for me,
already iwewe you are pregnant and you are carrying my first son. Saka zvinhu zvekuti zvamurwadza, but inini I knew kutoti I had done whatever that I wanted to do, because I knew kuti later on kana ndikazoti pamuviri paya pabva, then murume aizongoti mukadzi wake ndiye anenge andiroya. Zvadaro mukoma Nashi, I successfully did what I did. Murume akazotoya akarara kumba kwangu achinditi vainge varovana, ndikabva ndati it is okay, munogara pano as long as you want, handiti you are the one who is paying rent. Musi wacho iwoyo ndakaspoiliwa kani, and I was taken for a dinner date nenhumbu yangu mukoma. Apa dzimwe mari dzavakazondipa, then I used that money ndikabva ndazonoita an abortion. But ndakambogara kwekanguva kakati rebei, apa vainge vakangogara vachingonetsana vachitukana nemukadzi. Then the day when I wanted to remove this pregnancy, ndakatomuka ndikabva ndatanga kuchema. It was still kuma 4 am, I still remember. Ndakati ndamuka paya ndikabva ndatanga kuchema. Apa yainge ingori misodzi yenhema, ndaitoita zvokutomanikidza kuchema paya. Vakabva vamuka vakabva vati kuri kuchemei my love, ndikabva ndati ndarota gulezi, vakabva vanditi warota gulezi vachiita sei, ndikabva ndati ndavarota vanga vakandibatira banga, saka vanga vachida kuvhura dumbu rangu vachiti ndoda kukutorera mwana iyeye, hausi kuzomuzvara mwana iyeye. Vakabva vati I rebuke in the name of Jesus. Ndikatoziva kutoti zvatoita dhara iri, kunyange ndikanzi ndaenda ndikanobvisa nhumbu, he is going to believe me anyway. Zvadaro mukoma Nashi, ivo vakati vachienda kubasa, neniwo ndichigeza ndichiendawo kuna doctor, ndokubva ndanopiwa zvandakapiwa. So this man, he was a Nigerian man, vaya vanoita zvema illegal abortions. Ndikabva ndamuexplainera situation yangu, ndikabva ndati ndainge ndichida kuti nhumbu iyi pandizodzokera kumba inge ichizobva ndiri kumba. So akabva azondipa mapirits and my directions on how I was supposed to use those pills. Ndakazoti ndasvika kumba ndokubva ndatora ndokubva ndazotora mapirits angu aya, then ndikabva ndamanwa. Mushure mekunge ndamanwa maresitsi, zvimabhokisi zviye mukoma, ndakazvicheka ndikabva ndazonozviflasha mutoilet. Mukoma ndakati ndichibva kutoilet kuya ndikabva ndanzwa this very sharp pain like I had never felt in my life. Mukoma ndaidzwa kuti chibereko changu chainge chichita kurwadza. Ndopa ndakabva ndazofonera murume, ndakamufonera ndichiti kuno kuzvinhu zvisina kumira zvakanaka. Akabva nditi chii baby. He then requested kuti ndige ndichiita a video call, ndokubva ndamuitira video call, ndokubva ndamurakidza ropa. Murume mukoma ndakamunzwa achitanga kuridza mhere ari kuoffice kwake. He then said okay, I am coming. Vakauya mukoma. When he came, vakabva vazondiendesa kuchipatara, zvikabva zvanzi enge iri miscarriage. Apa ivo madoctors vacho havana kutozviziva kutoti munhu uyu ainge atozviitira zvake neabortion. Ndakabva ndazopiwa imwe medication, ndikabva ndazocleaniwa chibereko changu. Ndakati ndakamutarisa murume ainge ari very stressed, and ndo zvandainge ndichida. Saka nemazistress ake akazoti achienda kumba, ndikabva ndamukumbira kuti asazononetsana naGules. Akangoti but ndaitoziva kutoti chainge chiri chimoto ainge achazonotangidza. Ndakamumirira, ndikakalkuleta nguva, ndikaziva kuti munhu uyu anenge ava kuda kunosvika padhuze nekumba. Ndikamuisira audio ndikabva ndati please ndapota. Kunyange zvikanzi ivo Gules ndo vakaenda kun'anga vakaita kuti mwana wedu uyu ange achizofira mudumbu. Ndikabva ndati please, kunyange zvikanzi Gules ndo vakaenda kun'anga vakanoita zvavakaita kun'anga so that we can lose our son, please usazonetsana navo. Apa ndaitoziva kutoti ndainge ndichiitira kuti hasha dzinge dzichizomubata. Akasvika kwake ndokubva atanga kunetsana kuzonosvika, akati asvika kumba kwake ndokubva atanga kunetsana nemukadzi zvonosvika vachizorovana. Then mukadzi ndokubva afonera mapurisa. Yakaita hondokani. Then ndokubva vachizorambana paya. Mushure mekunge varambana, iye akabva ati vana vangu hakuna kana kwavanoenda. So ndakabva ndachizova step mom paya, and I was very happy that Gules was now out of the picture. Zvino ndakati ndava kugara nemurume, ndakamboita nguva ndichibayiwa depo ndisingadi kuti iye ange achizviziva. So mukufamba ndainge ndakaudzwa kuti iye anongoita vana vasikana chete. Saka ndakabva ndatanga kubayiwa depo paya ndichiitira kuti nditsvake imwe solution. Mukoma ndainge ndichizeza ini kuti ndinge ndichienda mudzin'anga, but ndakabva ndazongozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienda kun'anga. Ndakaenda kun'anga mukoma, handidi kukunyeperai. Ndakati ndaenda kun'anga kuya ndopa ndakabva ndazoudzwa kuti zvechokwadi murume wangu iye mbeu yake like anongoitisa vana vasikana chete.
but painge paine dzimwe nzira dzataikwanisa kuzoshandisa tichishandisa mwana wake musikana. Saka sekuru vaya vakabva vati ndoda kuti unge uchiuya nezvipfeko zvevana vake vose. So ndakabva ndachizoba zvipfeko zvavo ndikabva ndazodzokera nazvo kun'anga kuya kuya zvikabva zvazovhenekewa, then chimwe chacho chikabva chazotorwa. So icho chakazotorwa ndo chainge chiri cheka last born kake kaita naamai guru. So ndakabva ndazonzi mwana uyu ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizoya naye mudare. Ndikabva ndati sekuru, iyo yekuti ndinoya naye mudare zvinokwanisa kuzoti netsei? Vakabva vati iwe unokwanisa here kuti inini ndige nichisvika pamba pako? Ndikabva ndati I can try to, kana murume ari kubasa. So ndakabva ndachizotaimira paya murume paainge ari kubasa, vana vari paholiday, ndokubva ndazovafonera sekuru vaya vakabva vauya. Saka sekuru ava pavakauya ndakabva ndanyepera vana ava kuti yainge iri hanzvadzi yangu, then vakabva vazoita zvavakaita, then tikabva tazopa vana ava mushonga, then vana vakati vachinonwa majuices avo ainge aine mishonga, vana ndokubva varara, then vakangorara vachiona movie mudining room. Ndikabva ndazotakura umwe wacho musikana ndikabva ndaenda ndikabva ndanomuradzika muspare bedroom yavo. So ndakati ndamuradzika kudaro sekuru vaya vakabva vazouya. Sekuru ava vakauya vainge vakabata bakatwa, vakabva vazondipa bakatwa riya riya. Saka vakabva vanditi bakatwa iri ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita sekunge ndinomubaya-baya naro. Ndakatanga ndichamubaya pahuma pake apa ndichidzika, ndokubva ndachizotenderedza pamazamu ake ndichidzika nepaguvhu kuzonosvika pasikarudzi yake. Apa ndainge ndichiita sekunge ndinomubaya-baya. Vakabva vazoti banga iri ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizonoritsimbiririra nechepadumbu pake apa, then ndichiita sekunge ndinenge ndichivhura dumbu rake. Sekuru vaya vakabva vazoya nemishonga yavo, vakabva vatanga kumwaya mishonga yavo padumbu ravo. Vakabva vanditi neniwo ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichirara padhuze naye. Apa mwana uyu tainge tamubvisa pamubhedha, tainge tamuradzika pamusoro pejira dzvuku, then ndikabva ndarara pasaidi naye, then ndikabva ndafukurawo drezi rangu. Then sekuru vaya vakabva vachizotora banga riya, vakabva vaita sekunge vainge vachivhura dumbu rangu ndokubva vatanga kumwaya-mwaya. Vakabva vachizotora mazai maviri. So vakati vatora mazai aya maviri vakatanga vaita zvavakaita nawo. Mazai awa rimwe racho vakabva vazorigadzika nechepaguvhu pangu apa, rimwe racho vakabva vazonorigadzika nechepaguvhu pemwana wemurume kwangu. Vakati vapedza kudaro vakabva vachizoswapa mazai aya. Mushure mekunge vaswapa mazai aya, saka vakabva vachizondipa zai iro ravainge vambogadzika padumbu remwana wemurume kwangu. So iro ravakachizonogadzika padumbu pake vakabva vazoripwanya, then iro ravainge vandipa vakabva vazonditi ndokuda kuti zai iri unge uchizorichengeta kuzonosvika uchizonozvara. So mukoma ndo zvakazoitika ipapo. Mushure mekunge taita zvatakaita nasekuru ndikabva ndavabhadhara. Vakandichaja mari yakawanda. Mari yavakandichaja yainge ichikwana iyo kuita $1,500. Vakabva vanditi nekuda kwekuti tainge taita sekunge tamutorera mazai ake aakazvarwa nawo, so that ndige ndichizokwanisa kuzopa murume wangu mwana mukomana uyo waainge achitsvaka. So takati tapedza kudaro, then ndokubva ndachizovaperekedza. Ndichidzoka ndikabva ndatoona vana vainge vatomuka vachitoshamisika kuti kunhasi tazorara kudai, ko why is it muspare medu mune zai rakaputsiwa? Ndikabva ndati munonyepa vasikana imi, muri kuita basa rekuba mazai angu then mobva maenda nawo kuspare bedroom kwavo. Vakabva vati it does not make sense. Dai kwanga kuri kunzi tinoba mazai tingadai tichimabika tobva tazonomadyira kubedroom. Ndikabva ndangovati just clean your mess, muri kundibira mazai angu. So mukoma after that nemurume takazosangana pabonde, then mwedzi unotevera ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndisina kugeza. Later on when I went for my scans angu ndakafara chaizvo ndichiudzwa kuti ndainge ndakatakura mwana mukomana. So zai riya ndakarichengeta mukoma, ndakarichengeta kuzonosvika ndichinobetserwa mwana wangu. Ndakati ndichibva kuchipatara mushure mekunge ndabetserwa mwana wangu, then usiku hwacho ndakangoti kumurume wangu ndainge ndichida kumbofurwa nemhepo, izvo kwani ndainge ndichida kuenda kunotora zai riya so that ndige ndichikwanisa kuriputsa. Apa mastitch ainge achirwadza sei, but ndakashingirira mukoma. Ndikabva ndaenda kumwe kwainge kuine chimwe chirugu, but chirugu ichi tainge tisingachishandise, ndokwandainge ndakaisa zai riya. So ndakabva ndanotora zai riya ndokubva ndazoriputsa sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya. But mukoma when I
think about it, hana yangu sometimes inorova kuti kokuputsa kwandakaita zai riya maybe ndokutokanganisa kwandakatoita chibereko chemwana wemurume wangu. So this is my own confession mukomanashi. Izvi ndo zvandakaita izvi. Ndakazviita because ndainge ndichidawo kuti murume wangu asazondihurira kana kuti asazoita imwe girlfriend, because iye achitotanga kutodanana neni akatondiudza pachena akatoti shamari nyaya iripo panapa ndeyekuti inini ndichizoita gumbo mumba gumbo panze inhau yekuti ndiri kutsvaka mwana mukomana. So I knew what I had to do. It is very unfortunate kuti uyu mwana musikana akazongoitawo munyama wekuti pandakaenda nezvipfeko zvake pandakaenda nezvipfeko zvavo then chake chipfeko ndo chakabva chazosarudzwa nasekuru vaya n'anga. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Naimiko zvazvakangooma hazvo veduwe, but please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mu comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Akomana vanhu vane utsinye kunze uku. It is very obvious kuti mwana uyu kana kuri kunzi pane zai rakaputswa, obviously mwana uyu anokwanisa kuzosangana nema-problems apo paanenge azoroorwa, but ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Handizivi kuti chiri pandiri ishavi here kana kuti, but ndo zvakatonditadzisa kuroorwa izvozvo. Mukoma ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye. At that time I was still kuma 17 ikoko patakatanga kudanana, saka vabereki vake vainge vachitondida zvekutodaro, but ndakazoti ndaendeswa kuma introductions ndakazobatwa mukoma ndiri mubedroom ravamwene ndiri busy ndichisechana nemari, but aka kainge kari kahonu kandainge ndakatojaira. Like zvandinonzwa suwo mukoma ndinonzwa ndichita kubitirirwa kana ndikafunga kuda kubira munhu. So chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kunzwa kubitirirwa panguva yacho iyoyo pandainge ndaendeswa kuma introductions ndechekuti vatezvara vangu ava takati takagara vakabva vazoburitsa chikwama chavo ndokubva vazochisa patable. Ndakabva ndaona kuti chikwama chiya chainge chiine $US ekuwanda. Ndikabva ndangoti vanhu ava kozvavava kuda kutondiisa pamuyedzo. Saka vakazoti vasimuka paya ndokubva vaenda kubedroom kwavo navamwene vangu. Vakati vachibva kuya vamwene vangu vainge vaine kahandbag kavo vachitoratidza kutoti kune kwavainge vachida kuenda. Vakabva vatooneka paya, then ini ndikabva ndatoti chance given. Ndakabva ndanyepedzera sekunge ndainge ndichida kutsvaira ndichiswedera pedo nebedroom ravo ndichibva ndanopinda mubedroom pasina kana nguva mukoma. Ndakangonzwa bedroom richivhurwa, then vamwene vangu vakabva vati ko zvaari mashura, nhaiwe muroyi ko uri kuiteiko mumba mangu. Ndakangokwanisa kungodonhedza mutsvairo uya nekuridza mhere. Ndakanyadzisa vabereki vangu, but hazvina kugumira ipapo. Kusvika pari zvino ndikurarama ndiri kunoku kuSouth Africa, ndiri munhu wekuti kunyange ndikaenda kusleep over kumba kwemunhu ndinotosarudza kutoti munhu ndinge ndichimubira. Nomwe murume uyo wandakambobira mari yainge ichikwana iyo kuita 800 rands mushure mekunge tangosangana paFacebook. Saka 800 rands iyi mukoma ndakaiona mushure mekunge murume uyo andigamuchira. Saka akabva abuda ndikatoziva kutoti ainge achida kuenda kunotenga makondom. Then ndikabva ndasara ndichisecha. Saka mumba make mainge muine katable, pamusoro pekatable ndopa ainge akagadzika TV. Saka ndakabva ndavhura chimucheka chiya chaainge akawaridza patable paya. Ndikabva ndaona kuti mainge muine mari yainge ichikwana iyo kuita 700. Saka achidzoka mukoma ndakabva ndatongomuudza kuti unozviziva here kuti ndine vamwe sisi vangu vakabirwa mari mumba mavo ende vakazofamba vakanzi vakabirwa mari nechikwambo. Takaramba tichingotaura then akazoti arara mushure mekunge tasika bonde. Ndokubva ndamuka ndikabva ndaba mari iyaya. Mari iyi ndakati ndaiba ndokubva ndazoipfenyekedzera mumupendero mejean trousers rangu. So akazoti mangwana acho makuseni akati baby handei tinotenga chingwa kuzonodai kuti mari. Ndokubva ati iwe mari yangu hauna kutora mari here yanga iri apa. Ndokubva ndatotanga kutopopota paya. Ndikabva ndati iwe unombondiona saniko iwe unofungidzira kuti ndingauya kuno kuzokubira mari ndiseche. Zveshuwa akabva andisecha hana kana mari yaakambwana. Ipapo ndakabva ndatoramwa mukoma ndikabva ndati iwe maybe wakatobirwa mari nezvikwambo. Ndakangomusiya munhu ari mumastresses ake kungonzwa kuda kungobira vanhu ende kamwe yakacho kanoti kana kandigara kanenge katondigara
zvinotaura zvechokwadi. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichivabatsirawo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we yo.